Ladies and gentlemen, we are back again. Tatanga nechirungu but zvatoda kutaura zvinangana musoro saka achisi chirungu. Show yatida kuita bana benongonzi mvenge. If you like it, we'll bring it again with another interesting character. So your number of shares will actually determine whether titles. And is what DJ. Yeah man, true. Yeah man, chokari chamukutara chakanaka chaizvo. So we've got a friend of the show, of course, Prophet Passion Java. I do. But it's also zvekare mu Dubai. Besh Khalifa. Babaga. Wiz Khalifa. Babaga. Maya Khalifa. Babaga. Ndakazonzi inonzi Mia not Maya. Mia Khalifa. Macho asibo. Matiba. Tikunakirwa but still show yatinayo panapa ndeyekuti isusu techingokanda zvatida kukanda ipapo zvibva zvangopindurwa ipapo. Ndogamuchira. Saka isusuka first question atinayo mdara. Ndekubvunza kuti position inodiwa naMwari imissionary yo. Chete. Namanza umwe amai vachiti mukadzi afana kuenda pamusoro. No gafa nema manya kubonde. Tukiro ati position in the sense yekuti are you supposed to be a missionary or are you supposed to be a manya pastor? pabonde ndimi manje. Kuenda pabonde tadi. Hanzi vakadzi afana kuenda pamusoro pevarume. Pazvinhu zvese. Chidzo saitone tichadzoka sepa missionary. Ayo. Hanzi vakadzi afana kuenda pamusoro pevarume pazvinhu zvese. Saka mukadzi can be in any place as long ari pasi pemunhu wechirume. Vasana kuro aita. Awini. Dara kuna sekera chazota hado. Apa wakuru wanu makuru. Anyiyo. Well, but still tadzokera ku meaning yacho chaiyo. Atanda ngokura sei. Position inodiwa naMwari ndepi chacho. Ndofana kuita nayo bonde. Bonde seems as if. Pamutana nye bonde. Bonde. Apata kubonde. Kuti ndepi position inofana kuita nayo. Bonde seems as if ma Christians mazhinji vanongorwa missionary. Yekuti ukada kuita zvinhu unobva warwa neguilty conscience kuti hey ndenge ndakuita chihure pana. Bible note the bed is undefiled. All right. Zvamangowirirana muri 20 zvozvo. Zvamawirirana. Ini yando encourage. Nekuti murume anomira. Onyengamura mudzimai. Otanga akusimbisa bicep. Ndo yangu iyoyo inoratidza kuti unokwanisa kuhandla mukadzi. Chiwe sikuja kundasira. Inini ndoita chacho. Dumbiro manje zvinobude. Akumana. Ndati kupe ma video. Ndati tezi. Aiwa. Ndakona makunyadzisira. Spark sena nazvo. Inini andozviza ndosimu. Anzo remero nenyanga dzayo. Exactly. Dziri dzayo inoremero. Aiwa but still ka imimbana dzimwe pane nyanga dzangu dzamukuona dzamukufunga kuti nini ka dzikundiremera ndo problem mutanga kuita. Ndona dumbo ma. Ndanoti mutanga kuita problem. Iri dumbo iri lighters angofana matakura makata chigunwe chenyu. Ngozoti andika chigunwa. Ndo maitana kata dumbo. Nokera munhu anenge akagara papi manje. Sa apa zvanoita manje apa. Zvafana ni amaitana pa video ya dog yandika. Dog zvatoita kachirwa dog isusu. Ausvikire aspects of. Meyamunzwika inini. I have videos on X. Bari kudzizwa tunoita vanhu adhafa. Toti kachita dog style wandika. Munosumudza dumbo. Tosumudza dumbo so. Togadzika pamusana. Samukuita zvidike. Atitonzwa kadi mledo. Ndikudzaika. Ira satra extra zvokunogadzika manje. Re extra. Gafa mubvunzei. Hanzi vana vane dumbu. Pama mic anona mic yangu yakati rebei. Then aya ndo ma mic enya. Exactly. Wokuti ndo ma mic edu. Yeah, obviously kapana pongoti unopfeka size 5 ubvoita musoro we size 30. Unofana kuzongoita zvinengoenderana newe. But skill ma mic mapfupi. Ndiyo napo. Hadza mashu. But nzweka makuru wani. Obviously kana wakapfupika pana pongazoito chobva yangoreba icho chega zvimwe zvipfupi zviguno zvipfupi nzara dzipfupi maziso mapfupi zvese zvipfupi icho chega choreba asi musoro wase mupfupi. Improper function. Aichi mamaike chichikuda musoro wangu munezere improper function. Wambori nzere wechiroro. Improper function. Function. Spark zinoza anonzi ma midget. Mutanga ngwai. Zinoza anonzi ma midget. Midget. Ma midget. Varume vaneka fantasy kawana woke kuda ma midgets. And I think vakadzi vana wako futhi. Serious? Mdara, ndakukudzai mdara. Especially akadzi vana. So Lazima kazodiscover chimwe chinhu wane makuru wani.
Useka bana uri kushandwa apa uti unanga nata discussion Ndongenge. Amanema mnokwane msamani gari dzavana. Upinda mndege kuya kuti Dubai kuzoitana nyaya dzamukutaura. kungoratidza kuti ave mari money is not Kuita a kwemari. thing money kuya kuDubai ningi kuratidza kuti Mari yemurume yese imba yake. Our first time going Imba. to Dubai. This is our Ndoda second time. Last mari time yemurume. Batakamenda. But ukabuda mumba motikari yako ndinorakidzaona but ukabuda motikari watch yako Chi kunedza. Watch is not like it's not like watching the bars and stuff. You also use it. the primary purpose of a watch kukuudza time. Yeah. So if you've got a phone anokwanisa kutarisa time, there's no need kuvaromboka yekuisa varombo haisi level Time. varombo takapfuura tapo. watch inozosvika level kuinvesta muwatch Zviri pamiddle class unonzi gafa. hanzi kuramba kuti mune mari pandi kuti hamuna Tungori watch boys. Hauna watch. Pesa wangu tungori boy. hauna watch Time ka. Time ilapa. What is the primary purpose of a watch? Iyi, Apa muita uri repetition. kuonerei Yeah. yakatorasa sezvezvo do you know why yakarasa sezvezvo Yeah. haina bat inoshanda neropa rolex ukaibvisa ukaiisa pasaida ukasaipfeka for 2-3 days inomira Hanzi Rolex wakwanise kuitakura tandine mumwe millionaire recently. Akati Rolex wakwanise kuitakura zvandakaita izvo. ukunzwera weight yangu iri Because papa nemwe millionaire angabudiso yake yofuta chinza. Ndatakurwa. Vayatakura. aiwa but weight uremu unotaura Ukuremerwa ere. But ndikudzika. piwa iyo munzwe weight Esti comedy neya yaziko. Zvinhu zvakasiyana. Tony. iye ukunzwa Iyi watch ere vanoti Android phone. ameno but iwacha Tumvura seko. mana mauzotsemura mari inodhura kai Nzama maguru anu. Timbona unongoya pangoti tya anditi maninga anoudza kuti iye inonzi rolo Ewa. ndo Akuti kufila. futa maoko yaunambona Mike Chimomba achigeza waini Thank you bro. aunambona Mike Chimomba achigeza newaini Enamona. saka ndo unonzi kuva murumeko imba but kana wabuda motikari wacha Alright, but you were talking about the bed being undefiled. Kuti zvamawirirana pamubhedha wenyu. Ndizvozvo. Ndokwanisire kuwirirana namadhami yangu kuti tsvaga kame kanhu kechi3 kana kaconcubine. hazvina kuipa Chokachikwabura 3 some. kana mauwirirana kwete udzvanyirira wokumanikidza kuti ukasabvuma achibaya kana muchitowirirana ndizvozvo the bed is undefiled ndozvana Abraham kazvamuta ndozviri mubhaibheri inangu handizviti Hatikuitira for vanenge vachida kuzozviita bo ndakanzwa zvinonakidza chaizvo. as long as zviri mumba kana zviri mumba ndizvozvo kana iro language Ko iye wamunema kuzounza anenge abva kupi? ameno unosiyana nesetup yenyu kana mukadzi iye ari anonzi ndianotsvaka kana murume atsvaka mutsvaka mese zvamawirirana the bed is undefiled But pane pasine nenyaya dzeadultery nzvinzi apo. adultery is sex out of marriage iyi iri marriage nkangu But ndinyangosvikaita sei. ina handizviti Anofanira matyira ndinoita Mwari kubva kuchechi akandiraiza one man one wife svika ufe One man, one wife. ya ndochi Assemblies of God ichocho Ko chechi yamuri kureisa imimi. yangu tinongoti mutemo wedu ibhaibheri hatina mutemo watinoponza pashona akapa mutemo wakati bhaibheri ndo mutemo wedu Wasazvambise zvinhu zvaitika saka Ufana uri fair ukatadza for. nevanhu watadza tinogarisa pasi toona kuti zviri mubhaibheri zvawaita kana zvisimo tomuti repenta tombogarisa pasi peshama Apa ndinobvunza kuti prophet. Pane chechi yati iri kuZimbabwe ndika. yeah Zvavakaita ndezvekuti the leader ndika akadhakwa. Kuvaita girlfriend. azibvana rerere Ripi? rerere Zibvana ripi? Ndizibvana kuti Ibrahim. andiro ramaitira kambonwa anongwadoro vanototi ngawamwe zvakuchechi ngatimwe iwawa. But indoti hangu imwe case. Imwe chechi. Imwe chechi. Zvakaitika zvekuti prophet futi
ndiprofeti Yes. mukuru zvakaita kunga nechechi yavo wandika vane chechi yavo paita maid padeni paita maid padeni achibva vakobora chi maid waibva watanga kudhakwa bva paita mavhidhiyo nembowe saka maleaders akazonokonfirana mukuru kudhakwa mukuru mukukobora andika saka vakasvika pakubvisa mukuru muzvinhu ubva sara ivo vakurana chinhu chii chakadaro kuti mukuru wese angakwanisa kubviswa here muchinhu because ipapa patiri kuti chechi ndeyamwari mwari vakapa mirayiro yavo kana mukuru asiri kuteedzera murayiro anobviswa because chechi inoranwa nebhodhi anoranwa napasta saka bhodhi rakati baya unobaya kumbanje dzakaipa hakuna scripture inoti mbanje dzakaipa hakuna scripture inoti apa tisotaura mbanje scripture wise inini handisati ndakambodzibata but tikuitirawo for mabrethren not yekuchechi gafa ini munogara ndoziva kuti America mbanje inokurudzirwa kuamerica kune vanorwara gafa imedicine alright gafa kune munogara vasingatorari vanokwanisa kurara kana varwa mbanje ndowanoyo iwawo pamutemo vanofanira kutorwa mbanje kuamerica uko ko munogara futi kusouth mbanje south africa iriko mbanje alright imimi gafa hatoziva kuti madrugs zvinhu zvaita sena brongo nana mutoriro nana guka hambanje idrug here gafa mbanje in the drug way yayemunzi dzinyatsobhengwa ukarwa mbanje wavhurika kuvhurika that's the purpose unofanira kuvhurika saka unofanira kupusa saka idrug asi kuvhurika kwacho kwakashata here zvelevel rototi hanzi inosiyana nemuviri wemunhu hanzi kuna mumwe unovhurika zvakashata mumwe unovhurikawo po umwe hanzi anobva agona chikoro umwe hanzi anobva afoira dai sparksairova mbanje avhurika anobva avharika saka aurwe mbanje nedorera amuna akutambisa vese edoro iyi vese ndeyedoro handizokwanisa hangu kuita zvedoro zvekumwadoro nezvekubhema mbanje zvazve handizozvigona hangu aune vese edoro handifesi kutambisa vese edoro ukaicheitovana kudzinga kune imwe pesa andonoti ndedore ndambotira hangu mabhiazi kuno ndimbonzwa hangu kuti arise but asi zvangu ano mubhaibheri munonzi rova yenyu mabhiazi haisi problem kuzongodhakwa chete no problem hanzi kudenga kunorova bhiazi chobade kunyeba asi jesu anoti pamuchauya ndicharova nemiwaini kudenga but zvekuti zvezvi kukurohwa hanhu saba tichazoenda pamuchazoenda saka I think inofanira kuzongonzi panonzi nyika yaguma papa kune wine yasiyana neyedu manje iyo kwatiziya tichazodiscussa nekuidiscover tako afitira ichibata manje ndingatoide nditosvika ndichadoti mwari ndandisingarowe pasapa analashani ndowega waijuta inini ndasvika uno mwari da kutombokavhira hanjadzudzuza majompi gafa muzimbabwe chii chaunofanira kutanga kutsvaga tenda kana connection kudhara connection ezvinezvi muarea yapresident ed inotsvaka tenda sparks vanhu vangani vari kusungirwa nyaya matenda asiri straight makambani mangani akablacklistwa atohwina tenda ozoonekwa kunzi pakafechwa pa manamba asiriwa ukatoenda pakuondoona akablacklistwa nguva yaed nabasa kuti uri connected na dai zvaishanda zvamuwe connected in Zimbabwe dai ndikurova mari Zimbabwe handakana any mari andotora Zimbabwe kana $1 kana R1 tore mari so which means matenda hakuna kuti unozivana nanhingi unoita sei unokwanisa kuenda aiwa chiziyano hachizoshayikwa kwachiri our country is not perfect hakutori nenyika iri perfect hapano paunozomboshayiwa ngoto iwewewo utoziva kuti platinum brings aripo pamatenda unotorani yangofeva but ukamutora asiri qualified hausiriwo neauthority kuna maofisa anopfura mapepa ano blacklist wamufevhera ano blacklist zvauchini matenda andona vamwe vanhu vanongoripo vanonge vachingovherifya kuti basa iri kuitwa zvakanaka here vari kupiwa vanhu vanofanira kunge vachipiwa chaivo here vano haisi ngo kana ungonzi kutenda utongoenda kutenda kune tori utongotora madishi
ofisi ye-anti-corruption kuzimbabwe inonzi chiye ZAC ndizvo unenge ZAC inongangura Zimbabwe anti-corruption inongangura inongangura amahwani iyoyo osaka iyoyo inenge itobata futi chiona kuti kumatenda zviri kufamba sei kumatenda muno kune vanoverifya variko yotogona kutojutika kana mavajuta nokupa example but zizake rairi harinozokuteerai manje muri pari pebasa rinokuti mira yapo rinongangura iro well tiri patenda ipapa tirabata raima ndabva mukuwana tenda bandatsvaga kumusikana patinda panororeka why not pane ma-successful Mati marriages things anobva side from ikati, ma-online kunozvati- dating you site. know kuti vanhu vanororwa muchechi vakawanda they divorce more than maponsta anororwa aya munhu anouya ari riu ari permanent munhu anouya nefesi yechechi aya pano makwikwi injuga 50-50 enjuga kana hanzi iwini kana njuga amene songheyana nationa buffalo ya Vana marandom question kwabva watara nawo yemaporn star ndandafunga kuti ndikashuta tip namadhamu wangu ndikazoroona rinenge richiri porn here kana kuti uye ndiri porn star here munhu anwa doro nemunhu anodhakwa nechidhakwa vanhu 3 vakasiyana is it normal kushuta porn nemukadzi wako kushuta atape nemukadzi wako uri iperversion pfungwa dzako dzinenge dzakadhanganyika musoro mako mune makazora madhaga there is a difference between sex tape nepornography iri papiti chibayatsaritsanangurira pornography is when you're shooting it for business sake professional sex tape when you're shooting it for yourself ndosaka pachizonzi leaked sex tape hapanzi leaked porn video right but 4 mapedzi ndawina but yomapono achakashata of course kutoidiscuss already yakatoshata problem problem yekumanakiro yakangoita pono zandapi haubude showera haubude showera but yakashata but varume hobo gafa we've come to learn about sex from porn. you can't learn sex from porn you get addicted and you affect your sexual life through pornography. There's nothing good from pornography. Pornography does not educate you sexually. It gives you wrong idea about sex. Like what wrong idea? The types of positions that comes out there, the amount of time that is displayed on TV. Inoita kuti vanhu vapedzisira vakurova zvimapiritsi zvazviya zvimahuchu zvazvia zvinonzi zvima-red top zvimache zvimapower zvimache zvima-congo dust. Congo dust inoza ndei ndekuti kana une brew 1 padeni unorizora rochinjanisa hadzi dzese pafungwa kuti dust remombe roiswa pamunhu baba but all those ma-results epornography. But time yebonde yacho inofana tangu yakane basi prophet Normal time hakuna time yebonde. The bed is undefiled. Zvinongosiyana ne-natural strength but nyama wazo nekune vanhu vasina kudzidziswa bonde chibva mangodzidzisa panapa kana uri murume kana uchirwa bonde mafemere ako akakosha. Number 2 mamuvhira unoita muwiri akakosha. Vanhu vakawanda unomuvha muwiri havamuvhe dzini ndio rinofana kumuvha rega aiwa uchivaka shure chinobatsira ndandati dzini racho but uku kwakangofamba uku unopedza in 2 minutes because unotoneta neheart rate yako inotongovharuka. kopa mafemere unofana kuota breath here aiwa unofana kufema mafemere ari kuita sotoyati tofema mafemere amukurambe wayo tosvika paground kuti kutora chimuku but iyi ndozoda tiite men's dad tongorova boys to men It's tozinazogara pasi toitaura tiri varume chete boys to men conference musazoimba unozongoedero rangu kazipatisani patisani since riri champion namarufu chete vari tuya musaisa vamwe muparinga anogona muparinga gona chibondere kana kuti kuuya apa
Zigu. Handizozive kujaja umwe murume kuti anogona kusvika papi. Pande kuti anogona kupindura ma-answers. He's very brilliant. No problem. Outside of his excellent way of preaching, he's also good in answering questions. So if you favor him, he can come. But Marufu na Pat. Sa boys to meet on ngoita kana once a month ande. Yeah. Boys to men. Yes. Amondu zazvekudia ndokusupply. Sabo zigu. Marufano gonere bo. But you are married, something like 2000. Ndoisa zvese zvamuda. Zigu. Marufano gonere bo. Akambondisa. Kuya ngachibvunza prophet kuti vanoziva kuti and then vanhu vanonyanzotaurisa ma1. Nanzona vanonyanyotaurisa ma1. But ndikuti wewe newe wangachibvunza prophet kuti vanoziva kuti mpari nganogona bonde. Ungachibvunza pakuita sei. Pari kutaurwa about ma-expect ari kuuya kuzolecture patopic iyoyi kai. Vabva vachuza marufu. But kazhinji kudhara tsika nemagariro. Wachuza marufu naparisana bosi vanogona bonde. Handa kuziva kuti vanogonera ndavagona. Takudzokera pachinyakare. Tsika nemagariro evana vamusika vanhu paZimbabwe. Kana une vasikana vakawanda pavana vadarika kukomana hanza ugone. Vasikana une vakomana vakawanda. Icho. Already idiosyncratic banyata. Chine vangani? 5. Aiwa 5. 15. Chine 2. Vakomana. Ne1 musikana. Saka zvikura musikana ndo mudiki. Asiri movera. Gafa. Mofi ine power. Aiwa it's Mofi. Gafa. Ngede Mofi pupele Hakuna mofupi. Hakuna. Aiwa ndana moyo. Ndokutosiyana kwacho ka distance kaka. Munhu ati loud unofunga na meno In terms of height, ka distance kaka. Kari important. Ndiko katozoponeswa nemusoro. Otherwise watopupika kudarika ipo. Unofana mukangurisa because inonzi cyberbullying. Cyberbullying akubhula munhu online. Apa kuburwa. Spags, ndikuti you should be worried. Ndakushika hangu you celebrate too early. Kuti hanzi kana kuti gona bonde, unoita vana vakomana. Mwana wako wekutanga ngomana. Wechitu mugomana. Wechitiri opedzera musikana auchagoya. Oro asupera. Kana kuti uchitogona bonde but kana prophet akunye pane uchimina sata kugona uku ndakugona manje. Ayo. The opposite. Ndikuti isusu andauti andinodare ndati chinyakare. Musikana nemagariro. Even namambo vaiti vakatozvara mwana musikana vaidambura. Waitsamwa. Aidambura musoro. Ndo makare edu. Vasika celebrate mwana musikana. Because nokwa kunyadzisa mambo kuti amuna power. Alright. But muguru mafoni tofana batrane ngati munhu anafana kubata foni yake. Muzimba. Aiwa. Ndarimbomira pamafoni. So Apostle Chiwenga was correct. Pavakaitaura naye baba Guti. Vachiti baba Guti kutoshaya mwana. Tichaisa video racho. Kutoshaya mwana mukomana kwawo. Kunoratidza kuti something was wrong. Wanga usina kukomborerwa pa naMwari. It's impossible. Munhu akatarisa baba Guti pese pavaikumbira Mwari chavada Mwari yavapa. Okay. I'm sure kuti dai vakanamata kuti Mwari ndipe mwana mangwana. Mukadzi aita nhumbu nhasi akazvara mangwana. Vanga vari padhuze naMwari. Zvekuti munoziva vamanjoro. Ndakakura makoma manjoro inini. Kubva 2002 svika 2007 ndaenda kuvamanjoro. Kumadhabhombo meetings. Kwana Ray Faithful nana Junior Manjoro. Wandukuti Junior Manjoro. Vamanjoro vakaita mwana akafa. Vakaita mwana akafa. Vakaita mwana akafa. Vakaita mwana akafa. Ndobva vazoita mwana wavari kuUK, Pastor Manjoro Junior. Ndobva afa. Vamai Manjoro vatora mwana vachichema. Mbva vanoita bulldoze paofisa baba Guti. Mbva vamurasa patebho. Inzi waibva vamukanda patebho zvakanzi kana Mwari ari mupenyu sei vana vangu vari kufa. Baba Guti vakangoisa ruoko. Havana kutaura, vakangoisa ruoko.
mwana ngafa junior mpenyu abva atangochema nanasi mpenyu kubva ipapa vanazomboita mwana akafa munhu akadaro mfana anenge echiwenga uyo ozoya achiti ng'au anofanira kutya Mwari. Baba Guti chese chavaida kukumbira Mwari dai vakakumbira pana chavaitadza kuwana. Makambovana vachitenga jet? Havana. Vanozvangwa nemajeshi mangano odwaita thousands. Dai vaida zvinhu zvepano pasi vaitenga. But munhu anga akafa panyama achitya Mwari nekuda Mwari nekuraramira Mwari. So this question should be actually out. We can't mention zita general of God rakafana Baba Guti. We can't. Zvamwari chaizvo we can't. Zigo, wewe wakagara ipapo kufila proud Baba Guti. Because isusu tekanga kuzongoda sayo kanazombotiteera so saka itori good news kwatiri kunzoti pane testimony tine nhoroondo dzatainzwa kuzayoja ini zvafanana panhoroondo dzekuzayoja ndatopesa ndotaprobha ndakuti ora tikuramba chiverenga nhoroondo dzekuma90s ko dzakaitika last year dzichaverengwa rini dzakadai dzichaitika rini saka kana titonzwawo nyaya dzakadai dzichitaurwa dzisiri dzatakambonzwawo munhoroondo because isusu nhoroondo yemamiracles nhoroondo yebhuku takadya because pese patama if I'm not mistaken because it's a man of God, but I'm sure it's Baba Guti. Kana siri ndo kwa FM. Okay. Baba Guti wakati vachibhabhatidza vanhu. Vashaya kubhabhatidza vanhu. The only place yekubhabhatidza ngari murwizi mamune makarwe. Kamuchiza nyayo. Baba svika vavati imi makarwe nezita raJesu. Ndokurayira kuti muende pamushana uyu. Makarwe ndobva abuda line. Pafamba mbaenda pamushana. ine bhuku nyandi kutore Baba Guti ndobva wabhabhatidza vanhu vachingopedza kupedzisira kubhabhatidza makarwe mbatanga kutsoka gafa isitopinda zayoja tinoida heno but hey unobvunza maelders ako hapana munhu asingazive nyaya iyoyi kana ndokanganisa zita yandoziva ndeyekuti yemvura kuyo wagara nemasanisi yemvura Baba Guti wagara nemasanisi pabridge unoiziva ayo mina timbotaura Baba Guti wakati kwakatanga unaya vachirwa crusade vanhu vadotidza anzi mirai vanhu pavamira but iwe mvura ndokurayira kuti enda uko mvura bati vanhu vaita vachingunopedza crusade nairi akaita panzvimbo pangari mawani munhu akadaro zonzi nevapana ng'au vapana vapanda maskitsi ekuti passion java ana mari ningirikini chemusoro mparinga chakati chibundu chichi ndo nyaya dzavo zvana Baba Guti there are lines you can cross nyekuti passion java ana mari yarerutswa zvinzo ndo nyaya dzake chichimwe chaangataura but izvo zvaane mari oyo mupano yelevel rake chiwenga iyo ungati chiwenga ane mari is a failed career when it comes to ministry a podcaster that guy ungamukombe nemwana wamagaya rero mwana wamagaya ana 18 years akanozadza Malawi kuti right police kuita dai mkwekwezvi kumutero dai so ngazviite kana kuti andari ku South Africa ngazviite kana paSoweto akwanisa makwanere mwana wamagaya kuchechu kumagaya ari mujeri so crowd rakaunganidza akaparidzira. It's reported that kuBrazil kwari kuenda next month ane over 100,000 people varegister kudhara varungu right at that age ini chandotoziva hangu izvo ndeyoti aposo vane munhu wainamatira so akambata so adanga chabuda kaguruguru wandaridza kavidhio akaniona last week but one mupano wamagaya akatsaizwa nedhimoni akanzi iwe vatsamwa padai makaiona ana kuti buda anoti angodai demon baraita sei aiwa adakabva ratongokula down demon barabaya but zigo saka inini ndikuti vapana vakaipa vapana tine 2 vafana vakaipa so far kuZimbabwe vanenge miracle poyo peso wako dzakabuda dzichiti Mwari akadzipa prosperity anointing dzine G-Wagon iG-Wagon G-Wagon asi macheche yitungiza so wangu mwana wa Angel yoyaka mwana Angel azana 18 if I'm not mistaken
anozane Rolls Royce. Yes. Azane Lamborghini. Akatengera baba wake Rolls Royce last week. Kwete ni mari ya baba vake nekuparidza mari anongowana mupreaching. Kwete kuchaja vanhu kungonzi aruwa vanhu otanga kungobvisa mari ngoti what's the point? Point ndeyekuti ana Chiwenga vafela ministry. Pane chikuru chacho kunoti Chiwenga, Mparinga, munoti Marcelo. Marcelo ndiani? Michael J Israel. Anozani? Sorry, zvamwari andinasoziva. Marcelo is a producer. Marcelo but then kuna prophet Michael Selo. Saimutara Marcelo ICDs pamberi pa Jesu ICDs ndangokanisa wait anasomuziva ndakamuziva pamwe prophecy mwayakambopa so but the point yandoza kubudisa ngotika ikuruka rakatorwa maximum ministry yaumva yatongosvika pairi pa alright baba ukaona kubuda nejewago nechiti ndasvika pa level randaina mati abanjewago ndiani Miracle Power aida ushoda makandiwa baba hanzi wakadya kare uda kuti vamwe tisadye andakanyara nevidhiyo mamakandi vamwe wabuda achiti muprofita anozvita anoona ngangoya patona kunze kuti vanhu vangoenda vatangoti ngau ingoenda iki because kwazi umwe tingoti wapfana uri umwe tingoti but the idea was just but mamboona mavidhiyo Miracle Power ere mukuru aimwazotenderawo kudhara mazona achatendera kudhara ioneka ndikanyemba mwarandorai I believe ndakwana 1 rini ipo pacho paka ndoona ndakamuziya kapaisha kudhawa makandiwa ndasamuziya samazi ndakamuziya ipo pa makandiwa pa ndopa ndaona video imwe yacho aninganisana na Zigo pa ipo pa makandiwa papa I think same week enisana I think wakaendesana court ndiwo kamendesa ndiyaka kuendesa no ndindoendeswa court alright loser ndopa ndakamuziya but chakanyo ndipedza manje pa professor ndakazonoona manje ineka unganga so professor ya Miracle wacho ineka unganga. What do you mean? Pane kuprofita kwedu kwemachechi kozoita kuprofita kwekusvikirwa yozoita kaupostori futi manje like mixtape andizoziva kuti ndewamwari here kana kuti ndewe feja kana kuti chichibhani ngoedza kubudisa point ngotika the way we know prophecy nemaprofita anoita ati different maybe angoro different unoziva kuti pa every movement panokubuda chinhu chiri different so makadini zvenyu ine kamwe yangeni kautsika mutanda is the best word yangeni kautsika mutanda profesa yacho yandakaona inini yange iri yavamwe mai I think wangari masisters anga aripo but pana brother or sister ainzi chinhu chenyu chamakatora kwakati chiri kudya vanhu makadi vanhu chema so something like that then pa same video pane umwe yakati accurate munhu akaprofita I think kuzvaya kumaini or something the accuracy was there vanobvirisa vanhu amusvika kubvirisa kuenda zvamukutaura ndomuputidza ndomputidza inini ndiri kuchitongeza but every weekend ndakurira kumufom you know what kana Miracle Power akapenga tada kuhotspot zvekuprofita zvacho ngauye apa inini ndenda nenda kuzvereurutsa kana Miracle Power gafa chimomira kana Miracle Power akapenga ma exact words amataura ndo akatisuvira kuchi kukoti ndo akatendesera kukoti direct as for the same thing akadati wakashora kuti anoita zvechiutsika mutanda exactly ndo zvawakasungisirwa zvawakasungisirwa uya ndika takaita video tiri papodcast then this guy anosungiswa ini profeta wangu understand anokwata ndikwata profeta wangu understand profeta wako ndiani kuda Jose aiwa ndikutara izvozvo aiwa no the prophet wakapa mosha uye yeah I know I see mosha it's like iye anofunga kuti mosha because the person is innocent takatika njeko tati pa podcast ndika 34 then tichitaura vatati fake prophet ndiani munoona kunge fake prophet wako ndiani anditi ini mva ndati wandoona nge fake prophet ndi prophet Bashonjafa akatoda izvo bana muswa zvikanzi ayo munoluza manje nachokusuya ndacho kuendesa zvikanzi na Kundai ndichiwenga
zvanzi naangosayindi different hapo pamaprophets nyayacho here mukuru nyayacho yange simbori serious iye yakangopfurwa anozokunhongesa mari nokuita maoiri aya nechichi which ndomunzwisa because every prophet paikura nesu tine zvimwe zvataingoitwa zvimwe zvaizvongore wozongoti wamechos tangoregerera kuti but point yatikuibata kuti kana miracle 4 akapenga zvaanotaura kuti akapenga nditi akarwadziwaachisuwe prophet wabva kuti anoita kungetsika mutanda ndirokamufombi unosimudzirwa svikwada wanokufombi ndowaratidzapo aiwa andepa next phone murelationship inobatwerekafa marriage or relationship tomboti ayo wangu ausati wa munhu wangu ine svika ndakuisa ringi alright saka utatoclose kwatopera kana ndisati ndakuroora asati ndakuchata tana marriage ndo yechimuslim yaya yekuti unovhara kwese unozondiziya patapedza chata because iwoka kazhinji kana tichidhetana ndokwanisa kudheta muri 4 because ndodaona sono chaichai ndo pari serious ndakarwa kanipedzera gore rese kana 2 years ndosanga donotsvaga umwe kuti tari umwe gore sana ura muri 4-5 ndozongoona kuti uyu ndiari serious method yayo saka ndora vanhu vemunyika saka relationship no zvambotaura naprofe makandwa you know that anzecho kuti you can date futhi vanhu vakawanda uchida kunyasoselecta wako kuhanzi ukarasiswa naye wanoapera baba you get what I mean unoona zorora 8-30 hauchatororeka 30 expire agafa 30 unorora muna ne 30 years ayo indane 30 kaini unokwanisa rora muna 30 ane 30 andizokwanisa hausikudai ka 19 izvezvo ka 19 ndoda ka 26 27 marriage yakashanda pakaipa but point yanozobudisa vana ava ndeyekuti mumarriage aiwa unochirumesa anofanira kuroora munhu ari at least 7 years younger zvini zvogafa zvinenge zvaishanda kudhara 23 munhu acharoora kana danazofocus on life asati azvaro kondazvaro nhasi 23 because life begins at 40 inini yangu yakakurumidzwa my life began at 24 zvinhu zvangu zvazvabo wisdom yangu yange yabona ndakwanisa kumanage on 2000 andadidi so it's life begins at 40 it's very possible kuti uyu angakwanisa kuzorora munhu asati azvaro ane 23 kana musikana wacho akwanisa kumuteerera chinoita kuti musikana asakuteererewo mune muri masemeji ayo iyo ungateerere munhu wakaenda nayo chikorerewo anokudzidzisa chii mukudhibhisa kutaura chokwadi mumarriage tati foni inobatwa here mumarriage macho uye inobatwa ndiyani nekuti ndeyani ndo mubvunzo ndini yamai inobatwa aiwa ndiyani yaine kuti mai kana baba uri ani muupenyu uri president wenyika uri CEO wekambani une masecrets uri musoro wemba yako uri president wemba yako ngatibvise vanhu vakada saprofet pasho mapresidents mukuru wepolisi ari kuinvestigata nyaya dzenyika maloya vanhu vekuti information ikabuda unosuwiwa because iwo pamutemo ameno zimbabwe kuamerica iwo ukauya ukandudza kuti ndakarara ndakachiita mukadzi wangu kana ukanitextira mukadzi wangu akaiona message yo akataurira anyone anosungwa ndini I'm entrusted ndiri trusted nemasecrets esociety saka ubate foni yangu saka iyo yapera kai kune vanhu vasingatobatirwe even ari mukadzi wakanzi ndiloya ane information yevanhu vakauraya vanhu vari kudefenda kuti vasaende mujeri hauibati yemukadzi wako noti ndiloya asika maloya ari kunyazo saka point iri pane kuti ndiye uri ani haibatwe yapera kai zvakafanira kuti isusu ndizafana siku podcast yes saka sa podcast una phone iyi kai unongona information
Yevanhu vanenge vada kuuya ma-interview. Vanokuya ma-interview ane dzimwe nyaya chinova kuma-interview Vanenge vachiti ndakadeso ndoda kukavirwa painterview. handimukona baba Zigo Saka mafoni edu Mafoni panapa aya habatwi. haafani kubatwa handiti ka Kunyanya inoyi in particular iyi. Mukadzi anobva angode chiita foni yebasa. no Foni haiti yangu. Hatinokwanisa debadeni inoonekwa. ndotenga imwe foni yake Small. Tiri kuti basa riende mberi. tozitora tozitenga Aiwa saka ndo point yekuti uri ani muupenyu. Kwete mumarriage uri ani muupenyu saka vapapo kunozoita baba namai kumba. Zvinhu zvingori ordinary. Baba namai should kuti marriage inasofamba they should be friends. okay Mvanda shamari. Kana friendship yakabuda mulove zvinhu zvese zvinodhakwa. okay That makes sense. Yeah. right Saka kana wangu mafriends password yako ndiyangu. Ndopa example iri nani. Lashano unoziva mapassword angu ese. Was mface wangu. Israeli ndakapedzera kutomuona ndane time. But anoziva mapasswords angu ese. Zvoti natsangu natosvika katongo. Akatosvika muhotel room yangu izvezvi. Anotoenda kusefa akatonotora. But zvakaitika ka the last time you were in Zimbabwe ka. Ndichiti gafa ndini hameno zvatataita pafoni. Nditi vangu nditora phone vanguti. Ngakurovera. Mboti apinda semphone mangu. Nangu ndizvibaba. Mafesi angu even hari ma-spiritual side information machi mafesi angu and handina chokuvanza life when it comes to that area. Amen. Saka mukadzi kana ari friend yako kana murume ari friend yako but kana mune distance yamunongoziva kuti muri baba namai vari kuvaka imba nevana muchidanana zvenyu zverudo hapana anofanira kubatana mufoni. Sparks. maybe kunzobaba zvangu munorwa mabatana foni. wati mukuru tichibva mafoni apa ndika muchero wakadyiwa mugadheni evil ngwati muchero here kana kuti ameno Kana tongori muchero. Pane vhesi inoti Satan auya zvakanzi mukaswabura apa munofa here. Eve anodaira achiti takanzi naMwari minda miti yese iri mugadheni swaburayi asi uyo uri pakati pemunda uyo uri pakati pemunda anze musabate. Ndokubva Eve atora ndokubva adya. Saka tikwanise kuti harisi fruit because Eve aizodya sefruit kana ranga riri paari. hanzi akabva atora Akatora fruit akadya asi rakatemaka. Nyoka ndo yakatema ngene maoko nemakumbo. Ndokubva atora ndobva adya. Apedza kudya abva apo mukadzi murume wake. Murume avatodya ari pake ega. Saka i1 ravakadya asi mafruits ifruit ravakadya. okay Saka ifruit chaicho harisi nyaka. alright Zigo Kusuka mapleti kuwacha semunhu wemurume romance. Aiwa romantiriko. Zvongoto maybe in 3 years ombopinda mukitchen mukadzi omubikira omutsa breakfast in bed. That's romantic. Zvodiwawo. But kutonzi nhasi ndiwe muri kusuka pakubhaizika. Tudzoka pamaprofita ibaba. Chiprofita chiri sexually transmitted here or biologically transmitted. Mukadzi waprofeti ndiprophetess. Mwana waprofeti ndijunior. Sei tichida kuzonyanga kuzvinhu zvemweya. Both tiri vanhu vemweya. Mukadzi wa first man in the country anonzi chi? Gafa. Anonzi first lady. Amusamasvika ikoko. Anonzi first Mina lady. timbosvipa tsando. Why tichida kuita zvemweya? This is the only spiritual podcast in the country inonzwisisa zvinhu zvemweya. saka isenjiti ndiri mweya Baritone. saka isusu vanhu vemweya toda kunzwisisa zvinhu zvemweya ndozvandi kuti mukaendere kumweya zvinhu zvepanyama tiri kuti first man in the country semukadzi wakachinzi first lady. Alright. Ndopandambotaura paya kuti kune matitles anouya nekuti wafamba naCEO. okay Kozoita kuti iwo utori CEO ubva warorwa una CEO. Zvakusiyana. Saka kune maprophetess akazvarwa ari maprophetess.
Kweta maprophetess anozonzi prophetess because mukadzi waprofet ititle haisi office. It's office, but also say kuti apa ingori title apa office. Fruits, by their fruits you shall know them. But my prophetess apa nawo zviri kuita. Problem ema prophetess akawanda kwete vanokuru wavo. Prophetess ari kandijambe. Taureni. Prophetess anoti unandoyatsota zvisiya sezvo zvine zvekunamata nditino. Vamwe sawa vanongojegera komukadzi wakafa. Mukadzi wakafa ari serious nekunamata zvakasvika pakuti totombotanga uchiti. Mukadzi waangel ndiye akanazobata vanhu vese wodi yese kumakadzi wemaprofeti. Asi wanazoona time yanzendambona ma-teachings awo straight nekufollowa ma-prophecies awo nechi. Akakuticha munokaura. Tichipezipezi. I think ndovanombomadownload. Haya variko. Saka ndakudzokera smart kuti nangwa nenyebe zvangu. But wenyu tovati madha zvangu. Wenyu akaipa. Variko. Gafa. Wenyu akaipa. Inini power rangu personally ndobika. Makanyasombika zvokusvika pakuti anotanga yake chidai kuti arega mborwa yangu. Ndakamutuma kuBahamas. Ndakamutuma Bahamas. Anongopeka chechi. Yes. Bahamas banorova. Nichaka hiyo. Tanzania banorova. Budisa madhimon. Mwana mukadzi budisa madhimon achiterera. Mu respect. Kuprofita yes, kuticha yes, barukana akuti demon buda iwe. Demon robaya. Ndakamona mapasa achirowa nemadhimon. Ndakambenda namuparinga. My good friend. Ngaticha. Aywa podcast yekutsondora vanhu. But prophet ndika. Nyaya yakatongosiya muparinga. Ndiyatotsondora. Sasa ndanga angotsana kuzvakaitwa. Ora tsaka Bozi baka aywa akatingo. Sindira madam munodyiwereka. Unotadza ne? But boy. Anzi tanzwa mwana chitanzototumu anzi zvotosimudza mhepo west bad luck. Zvakafanana nekuitira bonde mumota. Wangu. Panonze the bed is undefiled by fire. Hautorwa mbeda urumba kwenyu wamakumbo 4 ngwasati wako. Pakanyorwa scripture. Pamango fungira kutswabura ndo language yotswabura but musazotyore mtemo. Tasura 10 minutes sparks tokoti gag. Saka tinazvipatezva tinazvipana pa Gafa Prophet. I think atichanyawanzedu kutaura. Kuti mimba takubvunze mometa se mubva mapindura. Gwetengwe Gafa rise. Kune natural ka. Revanhu asinorora vaya. Every now and then apana pacharamba. Because it are demonic. Because it are addictive. Alright. Yeah. Sinongosiyana. Alright. But it's not really advisable kuti vanhu varite. Usually zvigafa. Vone vakatozoremara nazvo. Vakafamba vadai. Inonzi chi. Aiwa vanonga kuti wabata bhutu rinosvedza. Izvo tiri paBurj Khalifa handiti. Vanhu vazhinji vasiramba papinda. Ukambopinda mukati momuti umbonoseta. Taona paside vechamber pane kamwe katepe karipo. Ndekei. Chimuslim chiri smart, chiri clean. Saka wakapedza vari kuita unoti kamvura pa. Pane katauro kacho vari. Imi munongorwa netishu mamapedza. Mafamba muchiswinywa. Mona ndatase panapinde momo. Ndatopedza tawedi vana ndapapo vana tomwa mvura pana boda. Afa. Skewe wamwira mvura paside pechemba. Mabridge akambozvita. Mabridge akambozvita. But Mabridge you would understand. What about the DJ? I am the biggest podcaster. Mabridge is the second biggest TikToker after me in Zimbabwe. No. TikTok ya Mabridge inopisa. Pama numbers kunze akanda video vanhu vangani vaona. Ukabvisa inini ndoona kuna 20 million stuff. Mabridge mawan. Wafana mukwazi here. Wapi? Wafana wa TikTok baba. Vanorova but Mabridge mawan. Mabridge umaita sei kuti mumtsvaga? Chekai. Uchitsvaka Mabridge edzi munyama here kana kuti? Vekuchechi vanoti demon. Vekumahospitals vanoti virus. Inini ndinongofungidzira kuti chenjeze chiri spiritual. Kana future chiri spiritual. Tasvika panoperera interview yedu Gafa tikuvhara muchingotivunzawo one extra question kuna Sparks ne one extra question kwandiri twatapedza. Alright, waona kama Mabridge. Yeah, anopisa Mabridge. Mawanika. Akapata video 21 million. Toda kuvunza Sparks.
for the next 2 years life yako inenge yapapi Makurwani inini for the baanera nakenda kunakirwa papa I think life yangu inenge yachinja nenda kwa so sachichi kuti musanakirwa now chete muzonakirwa after 2 years after 2 years inyo nenda nemari chichi kuti musere mari nhasi muchazoita mari after 2 years nongobelieve kuti maybe mhepo nezvimwe plus time nemukana saka iwo uri kuti vanhu vanokutumira mhepo vakafa unobva kuti ubata mari saka iwo uri kuti amai vasingahodhe kutengesa vari kumba kwavo vakafa vanoita mari vasingahodhe aiwo wakadhakwa inokasiyana nene because inini ndikushaya kaini zvandokwanisa kuita necapacity yangu ndikutraya zvozorambawo pekuti ndoona kubelieve mbichana because dai kumba kwedu kusina varoyi and nditori kana king of England alright apa tikuita nekaparoya ndikutoedza zvese majokes vakutauralive inogoda kushanda aiwa ndikutokudza kuti joke hapana panchaita king of England nekuti hakuna varoyi kumba kwedu no life inoda kushanda ukasashanda uchapomera brother yako kuti unoroweyo obva kuti nasister wako makanendera unangayo mafirst born ane problem ausi first born mafirst born ane problem api ndakabirwa lake newana pana yona ndakabirwa vana vakandidhonza Makurwani mukuti waroyi hakuna here varoyi variko but hakuna mushonga unobata pasina chironda saka tiroyeke baba mubvunzo kwapera baba wako baba in 2 years hanzi mune musina mari baba mune muchingoro wamapodcast zviite because last year yangu nethis year zvakasiyana last year but 1 zvasiyana ndane makore sinambopinda mudubai right now I'm in Dubai zigo ndoda kurakidza kuti hause podcaster ndinini podcaster chaichai ndakunzwa anza yako alright yeah tina vamutsvangwa tina vachiwenga tina vatagwirei who will be the next president? Okay, I've got the right to remain silent and consult my legal counsel. The answer is hapana notonga wamnangagwa wari mupenyu. And next guy.